Hello my lovely people, welcome to your favorite YouTube channel muri Zimbabwe. Kusangana kwatiri kuita pano paGibbs Diary TV patinouya news update akasiyana siyana anoitika munyika yedu yeZimbabwe nemasocial media. Kana uri munyowani pa this channel, subscribe utena notification bell kuti patinouploada video YouTube chatanga kuzivisa. Wokomenda, wolike nekushare video redu zvinotibatsira kuti YouTube inge ichipushawo video redu tione takawanda nehama neshamwari. Update yatinayo muzuva ranhasi, mashoko anorwadza zvikuru kwazvo atatambira Joseph Mutangadura uyo anozikanwa muzvinabizimusi akapindirwa nematsotsi kupurazi kwake kuruwa akafurwa nepfuti pakati peusiku. Chinova chishamiso chakashamamadza nyika yese yeZimbabwe. Matsotsi aya chaakakwanisa kutora ifoni inoita $10 haana kukwanisa kutora zvakawanda akabva aenda. Zvikada kuti matsotsi aya atumwa nevanhu here vaita godo kana shanje hapana anoziva. Kutaura kwandiri kuita kuno matsotsi haasati abatwa, nyaya iri mumaoko emapurisa. Mhuri yekwaMutangadura iri kuchema zvikuru kwazvo nekuti yatorerwa breadwinner. Mutangadura aive munhu aishanda zvine simba, naizvozvo aive munhu aibetsera community zvakasimba. Saka izvozvo zvinhu zvarwadza nyika yeZimbabwe. Tinongoti rest in peace tichichema navo vekwaMutangadura. Another update yandauya nayo muzuva ranhasi ndeyaTendai Ndoro uyo chizvarwa chemuno muZimbabwe akawanikwa akashaya kuSouth Africa kuSandton. Muflat make maaigara Tendai Ndoro akawanikwa akashaya ari umomo. Tendai Ndoro mutambi wenhabvu akatambira chikwata cheMauritius, akatambira Orlando Pirates. Tendai Ndoro munhu akambodzimbikana kwenguva yakati rebei, akamboenda muzvipatara achirapwa nekuporeswa, akambosvika pakusaona akaenda kwaProfet Jose akambonorapwa ukoko. Hapana anonyatsokuziva chauraya Tendai Ndoro. Vamwe vanofungidzira kuti kuda ishuga sezvo aive nechirwere cheshuga ndochinogona kunge chamuuraya. Saka tinongoti rest in peace tichichema zvakare nemhuri yekwaNdoro. Tendai Ndoro uyo acharadzikwa kuBulawayo kwaakakurira sekutaura kwaita vabereki vake. Thank you for watching our content. Tinosangana mune mamwe updates. Tisi tine nyaya dzinopisa pano, tinouya nenyaya dzese. Don't forget to subscribe, comment, like and share.